Muri yeZimbabwe kukwidzwa kwakaitwa maschool fees nemauniforms evana vechikoro paback to school pana zvaratidza zvinyatso kushungurudza vabereki. Zvashungurudza kunyange nemastudents acho arikuda kudzokera kuchikoro. Aiwa sanokuti kana wasati wasubscribe achibva wasubscribe wolike wobva watina on the bell icon tombotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe tiri kuona kuti panopostewa papage reCCC, the Citizen Coalition for Change pachinzi the schools are set to reopen on Tuesday, but parents are currently struggling with ongoing price hikes for goods and services, including fees and uniforms. President Nelson Chamisa's government pledges to provide free primary education, abolish the color curriculum and exam fees, and ensure decent salaries for teaching professionals. Saka ndo zvaya zvikapostewa paTwitter handle yeCCC zvinzi aiwa maparents ari kustruggle kudzosera vana vavo kuchikoro nenyaya yekukwidzwa kwakaitwa maschool fees machiti mabasic commodities, asi ivo vanouya vachiti vanopromisa kuti vakapinda pachigaro vanobvisa kala, vanopa mateachers salary iri reasonable uye vanodzikisa maprice emabasic commodities. Saka muri yeZimbabwe nokuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, pamusoro pepost yapostiwa patwitter handle nevanhu veCCC zvichiri viable here? Munoti kudii pamusoro payo? Noti noona kuti pane mwana achireply achiti hanzi we're looking forward to see Comrade Osalos articulating issues of the national interest in parliament based on the realities of our people. Unfortunately, he was prematurely recalled by one Sengezo CHABANGU before fulfilling the mandate. I plead with Pelandawa, Shawanlawa residents to go out in numbers on the 3rd of February and re-elect. Saka muri yeZimbabwe pakaipa zvinonzi we're looking forward kuti Osalos Ziba kuti agonomirira zvido zvevanhu. Saka munoti kudii pamusoro penyaya? Tiudzei, pinda mucomment section medu mutiudze kufuridza nekulike muchisubscribe pamwe chete nokutina on the bell icon. Rambochona maupdates anokupai pano paZim News Live.